Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mupururu Mhuri yeZimbabwe, muri rudadiso. Nhasi raarimwe zuva, motiregerera nekusauya nenguva nekuda kwekuti nzvimbo yatiri network yacho yakati womei. Naizvozvo tinozokupai dzimwe nguva zvazvimunya, asi karegai nhasi tichikupai part 2 yenhau yekunwiswa kwemuteyo, tione kuti ndevapi vahakwa nemuteyo, ndevapi vararama. Asi chimwezve chinhu chaitika pausiku hwanhasi, usiku hwapfuura, ndechekuti vanhu ndipo pavakabatwa, asi isusu tazosvikawo kwachena, hatina kuzowana zvakawanda wanda, tangowana pasara madzimai anokwana kuita 4 nevarume 2 ndo vakakwanisa kunhongwa nemuteyo vatakwanisa kunge tichiwana pamufananidzo. Ndofunga muri kuvaona ambuya avo vari kudzungaira vakunhonga tuhuswa vachiita kunge vakuda kubatidza moto. Hanzizvo usiku vamwe vangu vachibatwa nemashavi, kufamba nemapere, vamwe vachizvonyongoka senyoka, vamwe vachiita zvakasiyana siyana zvavanoita kana vachinge vari pabasa ravo. Naizvozvo ndizvo zvataakuti tingokupai, tichatanga tangokupai mufananidzo chete, tozokupai gogo vachitaura, uyezve tichazokupai part 3 zvakare tichikuudzai assessment, final assessment yevanhu veruzhinji vanga varipo kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Saka chandingade kukuzivisai, vazhinji vamuri kuona pari zvino, pazuva ranhasi havana kupasa, kusanganisira gogo vedu vaya, gogo vaya vezvidhoma. Gogo vezvidhoma havana kupasa pamuteyo, vawanikwazve vaine mhosva. Asi sekuru havana kukwanisa kutariswa kuti vanazvo here kana kuti havana, nekuda kwezera ravo havana kunwiswa muteyo. Gogo ndivo vabatwa nemhosva. Kungotaurawo hangu, nekuti hanzi hazvinongedzwe vanhu, asi vese vamuri kuona pari zvino ava havana kuchena, ndivo vabatwa nemuteyo, ndivo vevamwe vabatwa nemuteyo. Musha una haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo mandibaya. Tinokumbirawo, tokumbira gwara reupenyu, iyi dzidziso kune vanoterera, uku kutoshora unozvifarira. Nzira idzi nzira dzimwe chete, anoda kuchitendero achida kuchiwanhu, tese tiri vamwe chete. Uye hwererenje, uye hwererenje. Tenderere watipa gwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Amainini mune dhuku rewaiti, dzokai naamai ava kuno. Dzokai nawo kuno, muri kuenda nawo kuno. Aiwa, vanoendera kuseri uku, havaendere kwavanoda. Dzokai navo vauye vaende uku. Uyai muende navo kurusesa kuri kuenda vamwe uku. Zvakuda kuita sei? Ko ndamuda kutunhaidza vanhu. Onyuchi dzinoruma. Uta hwangu ndoda kuenda dzinoruma. Nyuchi dzinoruma. Nyuchi dzinoruma. Ndoda kuenda. Inga ndedzegonera. Nyuchi ndedzegonera. Wangu ndoda kuenda. Vashe vashe woye. Vashe vashe woye. Kunorwa hondo vashe vashe vaye. Vashe vashe vaye. Nyuchi dzinoruma idzi. Nyuchi dzinoruma. Inga ndedzegonera. Inga ndedzegonera. Dzinoruma. Nyuchi dzinoruma idzo. Dzinoruma. Nyuchi dzandiruma. Dzinoruma. Inga ndedzegone. Dzinoruma. Inga ndedzegonera. Ona ndedzegonera. Inga ndedzegonera. Uta hwako ndoda kuenda. Dzinoruma. Nyuchi dzinoruma idzo. Dzinoruma. Nyuchi dzinoruma. Dzinoruma. Nyuchi dzinoruma idzo. Dzinoruma. Nyuchi dzinoruma. Dzinoruma. Nyuchi dzinoruma idzo. Inga dzinoruma. Inga ndedzegonera. Inga ndedzegonera. Dzinoruma vashe vashe vaye. Vashe vashe vaye. Dzinoruma vashe vashe vaye. Vashe vashe vaye. Kunorwa hondo inga ndedzegonera. Inga ndedzegonera. Oh, kuende mbire, kuende mbire. Oh, baba oh. Kuna zuva guru kwaita mare. Makombwe oh. Handina zana rinoenda enda. Oh, ndende. Asi mupindu rinopinduka. Iye. Neiteiko vananda we. Aiwa iwa. Handina zana rinorinda nzara. Iye. Ende piko baba iwe deva. Oh, iye. Neiteiko mangwende mwoyo. Oh, iye. Asi mupindu rakapinduka. Iye. Kuende mbire, kuende mbire. Oyo. Oyo, kuende mbire. Kuende mbire baba iwe moyo. Oyo. Oyo, kuende mbire. Sara mukoma ndinenge rombe. Oyo. Oyo, kuende mbire. Oye munasave mo. Oye munasave. Oye munasave mo. Mundoro Oye dzinoma. munasave mo. Mundoro dzinoma. Oye zuva radoka mo. Mundoro Oye dzinoma. munasave. Mundoro Oye dzinoma. vakomana o. Mundoro Oye dzinoma. vakomana ndauya. Mundoro dzinoma. Oye zuva ranyura mo. Mundoro Ona dzinoma. munasambezi. Mundoro dzinoma. Oye munasave mo. Mundoro Oye dzinoma. iberendea. Mundoro dzinoma. Oye ei ei. Mundoro dzinoma. Oye iberendea. Mundoro dzinoma. Oye ei ei. Mundoro dzinoma. Oye iberendea. Mundoro dzinoma. Oye zuva radoka. Mundoro Ona dzinoma. munasambezi. Mundoro Oye dzinoma. zuva ranyura iro. Mundoro Ona dzinoma. munasambezi. Mundoro dzinoma. Ei ei ei. Mundoro Ona dzinoma. munasave. Mundoro dzinoma. Oye ei ei. Mundoro dzinoma. Oye iberendea. Mundoro dzinoma. Oye ei ei. Mundoro dzinoma. Mundoro dzinoma. Kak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 a. Dzinoma Au! munozambezi. Dzinoro munozaweka. Dzinoro Hey, munozambezi. hey, hey, hey. Dzinoro nanguwiza. Dzinoro nazaweka. Bu, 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 bu. Dzinoro nachiwisa. Dzinoro nazaweka. Dzinoro nakuwisa. Dzinoro nazawewe. Dzinoro nazambezi. Dzinoro nazawewe. Au! Au! Wotsira kuchenjera wamuona kupangama. Yerei ewo ndende. Tsira kuchenjera wamuona kupangama. Yerei ewo ndende kwachena. Tsira kuchenjera iwa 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 iwa. Gorei ewo ndende. Kwachena. Uya uzoona wamuona kupangama. Gorei ewo ndende. Kwachena. Wapfumo rangu rine mangove wee ndingarikandikanda. Tanga wareka ndingarika. Wapfumo rangu rine mangove wee ndingarikandikanda. Tanga wareka ndingarikande. O rine mangove wee ndingarikandikanda. Tanga wareka ndingarikande. Varume ndidaireiwo mwana. Wakonyasa iwe. Ekani, Maoko edu chizungu. ekani yakazviko vapenyu. Aiwa tinorara. Muchitsika zvisvinu Aiwa zvishoma sekuru. zviuya Zviuya sekuru. Eh, vapenyu vese Vanhu vapenyu asekuru. vanoenda parufiri. Aiwa hapana sekuru. Zvakanaka chinochena. Varidzi vemusha vanogara vachiri Sekuru. Uyai. Asabhuku svikai padhuze. Mese uyai padyo. Kuendedzai katikurukure madzimba. Tinoda kukurukura. Zvino munogara kurukura neni chiranganyika chapisa chete. Chinenge chida rumwanangwana. Mashambanzou. Garukurukura chiranganyika chapisa. Mambo ndo vanonoka kusvika. Eh. Oh. Yakanziko machinda. Makasimbawo asekuru. Aiwa ndokuno muchitsika zvisvinu. Chokwadi. Kwe masarirei. Ndimi marara nemhuri. Aiwa tarara nayo zvakanaka. Vapenyu vese. Wapenyu hungu. Hey, yakanaka tinotenda neni ndariringisa ndikaona kuti aiwa hapana waenda parupire Naika. mabata mawo zviuya Chokwadi. Eh, kwamupfiga nebwe kwakaipa unozoswera wahunika unika Eh, aiwa tinotenda nokuchengeta Kusana kwangu zvakanaka. Ndichisvika pano ndakati kudii, ndakati dare ratachakairira nderekuti kwakaita ipfo nhandi. Ifo yemuchindarume kumberi ko kwakangubhenge kwaita chihani zvakare ndobva chihani chiye chazopamidza zvakare ifo idzodzo kusvikira pazotekaidza zvakare mutenda akatekaidzwa zvakare rauya rakadaro kusvikira ndo rakakukahadzisai kuti musvikepo kuti tateguru ngaambosvikawo mudunhu redu ndiro rauya rakadaro kusvikira nepo gari zvinoita gata gata makanga muchichakairira gata rinoda vedzinza ndo vane chekaidzwa apa nokuona kuti zviri kuitikira munharaunda menyu makati hatingaregerere vedzinza remuchindarume regerai tipindewo mukati mokubatsira mubi yedu wapararirwa netsenene nhai ndokaitiro kamukazviita hanga masona tukuni masora tuku, tukuni tunoutsi Zviri mukati mevanhu hamungazvizivei wazvinzwa iwe ndiwe unotungamirira shizha mukati menzvimbo nandi uchizosvitsa kuna mambo ndiro zvakanaka rauya rakadaro zvinoti kuni tunotsi watoonaka zvatawanika takuziva kuti hatichazivi kuti tinopera sei tukuni tunoutsi kana ndichiti tukuni tunoutsi kureteka kune ndakataura kuti ini handinange munhu kuti iwe uri muroyi unodya anhu ndakati ndine mukombe ndakapa munhu mukombe ndo pamunoona zvinoitika asi ndozvandikareteka ndakati ndinonanga munhu kuti iwe wakadya munhu wakazodii e munhu ndiye anoda kutaura oga kuti ndinodya anhu kana anotaura kana ade kutaura zviri zvino ndiri kuringisa ndichiona mhuri yako zhinji imwe inenge isina kunyatsoyambuka mukombe unenge vachiinawo munhumbu ndiro anenge asati anywa haareteke ndisati ndapinda munzira kutekaira zvekuzonditeera kumasoko rinokuremerai ndikanga ndafukatira ndafukatira mungaseke ivo vakare vamuri kuona vachiyaura nemashava avo eusiku apa makavaseka makazosara iye musina kuyaura nemashave makuzotsvaga mweya uye iwo mweya waenda nyatsotaura chakazara iwe muchindarume kana uchitungamirira vapwere rega kugopa kugopa kutya vana vauri kutungamirira mukati memusha wazvinzwa handirove imbwa ndakaviga mupini ndaringisa zvangu ndichiona urehwa rehwawo kuti aiwa tainge taona chiga chekuti nyanga chinyi hamuna kumbosvika vamwe vakakudzurirai zviro muno Hapana makore anasika mutanda. Vakakudzurirai pakatosvika pekuti vamwe vakatofa nekushanda nzvimbo ino. Rauya rakadaro kusvikira nepo makaita zvisi pamukatadza ndipo kuita zvisi kufano kufanodi kufanoita hogurwe kuridza mhururu iwo wakasunatira musima ko chinouya kunochiona here makasunatira musima makaita hogurwe makasunatira musima mutumbi uri kunze munhu anerega kurongedza munhu anerega kuisa chinhambwe tesoreteera zviro zvaanhu wakareteka kuti ndine ndine zvinorova vanhu ari pano muchindarume ari pano ngaatekaidze oga nemuromo wake ngaatekaidze kana ane kwaakazvitekaidza aende anozvitora azvijekese ini handidi ndewo handidi kana kureteka reteka ini ndine muganho yangu yandinoita ndinoteya ndinoita sei Ana mangoi vanoswera chema muno kana usiku nhasi vachema. Mune zvimwe zviga zvamunombonzwa mapere achikutekaidzai muno. Kana ndichinge ndasvika panzvimbo zvinoparara zvega kana muchizenge masara muchizoona kana nyoka kana chii. Bvisa shangu iwe. Ndiwe wakaneteka kuti muno zvinorova vanhu. Ndiwe wakaneteka zvidhoma chere. Handisi. Baba mimitai mushe. Wapotsa shona. Hanzi ndimba makataura kuti zvidhoma. Wakazviona kupi? Zvakazoenda nekupi? Ah, zvikapinda mukicheni naiwo taura chakazara zvinogara pamba here kana kuti zvinoita zvokuuya ndokutazozviona ndati zvinogara pachivara here kana kuti zvinoita zvokuuya tinoda kuwirana madzinga kutaura Kunditenderera. Togura nhumba here kuti titsvage zvinhu izvo? Imba yapaswa here? Ndati handigure nhumba. Mukaranga hana hama here uyu? Dzingamuchengeta? Hana hama here dzingamuchengeta? Ini ndakauya ndichitaura ndichiti ndiro hondo yevaipi. Handina kutaura here chironde kubva vanhu muchabuda mumambure muchabva muhondo. Ndapa ndikabata pamwana uyu ari mwana mudiki ndikataura kuti ndiri wehondo. Ini handipe zvamunoita tikauti hanzi mupwetenge ini ndinopa kapande. Kapande munekaziva here imi? Kare kare hamuna kuzvinzwa kuti kwaipiwa vanhu kapande kana musha wanetsa vanhu vainwa kapande. Sunungukai, handina kuti ndinokudzokererai, tiri kukurukura madzinga. Hatisunungukei tichitaura nandi. Iwe ndasiya wasiya wakushirwa pamusha pako muchindarume. Wariona ratekaidza regai kuzorwisa murume uyu. Zviro hazvizi zvake ndezvaanyamazamu vake. Vakachenjeresa anyamazamu vari kupi? Dari makarekare angu dai kuri kubango kwangu chaiko. Vaiuya vari pabanda. Pabanda mune basa. Okuti munosvikoviga. Handidi munhu anoita mazhiriri. Vane hete waita. Kana vakakusha vana ava, kana vakatekaidza, chawakangotya kupinda mumba mako wapiwa vana, nhumwa dzawakanga wapiwa kuti dzinobatsira kuti dzione kuti zvii, wakangotyei kupinda mumba muri mako. Chindarume. Iyo homwe ndiye yakakunzwirai ngome mese machinde vanhu vechikurire mese imi. Hamuna kunwa mukombe imi. Makaregerei? Dairai moga. Hatina kuramba bako kumwa mukombe bako. Hatina kutimisa mukangoti Homwe ndiye yakakutetera iyi. Dairai homwe here ndiye yakateta. Hatina kupuwa. Makapiwa muneyambuka. Makapuwa? Eh. Ah, zvinenge zvichioneka kuti aneyambuka aneyambuka asingayambuka hayambuki. Munofira parufire pamutambo apa mune pafira. Zvamunoita ndezvekuti munenge muchichakaidza mune mhimbu dzamunenge muinadzo muchiti ndedzokuchengeta pabango usingazive kuti mhimbu dzako dzinenge dzakaita tini. Unobva zvandikutaura iwe mukuru wemusha iwe. Wakambokuchekaidzira akambopingira pamusha pako ndiyani uyu? Wakambokupingira pabango pako iwe muchinda. Inini? Eh. Wakambopinga pamusha pako apa. Anoti munhu wacho akapinga acho anosvikira haasviki. Aisvikirwa. Hauchaziva. Unomuziva. Ndikakupa fembo unomutaura iyi. Bvunzanai ndisati ndaita sei? Wakapinga pabango apa. Eka. Akabva nekuku. Uya uya tichingotanga achiti munamato aiti munamato. Shuwa munamato ndiyaisa. Akanga asiri here here. Waita sei anopoterwa sadza ndikati akudai. Ikoko ndikwanisiri. Uya uya munamato uya uchikosa matombo ehe. Zvakanaka iwe ugere paseri iwe uri kunditarisa iwe ndiwe une pwere yakafa pwere yako yaparara isati yaenda kwamupiga nebwe yakambenge ine dambudziko rematenda atinowirirana matenda kurwara pamberi petsana Akanga achirwara nehosha ikauya rauya rakadaro achitekaidza akabva akudya tsombori ndizvozvo akunwa mapiritsi anyamazamo vake vari kupi mukadzi mukadzi wacho adodzoka kuharare ngari kuvabereki vake. Akadzoka harawa asekuru. Mukadzi. Karanga. Amai vako vakaenda parefu. Anyina vako vakakuzvara vakafa. Anyina vangu. Anyina, anyoko, anyoko. Amai vakubereka. Zvakanaka. Nhau yakambotaurwa ichi chakaidzwa kunzi pane mhaka dzinoda kunoitwa mushoko wamai wakambozvinzwa. Kuti mhaka Mhaka yainzi inoda kuripwa kubango kwaamai vako. Ah, Wakananga amai vako uroyi ndiani? Ah, inini ndini ndika ndikambopopotana nawo. Wakapopotana nawo ko uri kuda kurambirei uchinditenderedza? Aiwa, hakuzi kuramba. Nhasi watekaidza amai ndiwe vakakuyamwisa zamu. Nhasi vekuyamwisa zamu wapinda matenda. Matenda aya wakudzimbikana neguvhu. Guvhu rinotorana neshondo uku. Ura wokushondo unokwira uchienda paguvhu. Guvhu ndeye munhu. Panoda kunoripwa mhaka iyoyo. Ko mapadza ari kunzi aukarombora kuna ivo amai uchiti unozovadzorera. Wakatadza nei kuvadzorera? Mapadza. Tsatsa. Mari yamakavakumbira ndobva vakupai ndobva mazorega. Mapadza ndarama. Aiwa, inini haina kuvakumbira mari. Pane mapadza amai vako anoda kudzorerwa musha kwaamai vako muchinda. Ah, saka inini haakuyatorawo uchivati ndipewo mari amai. Ah, handina bai. Nhai, tinomborisiya takaripaika. Asi ucharinzwa kuno mumwe achikutsanangurira kana vahereherenda. Unonzwa achida kutsanangurira uri kuzvinzwa. Kana dai wanga wakapiwa muchape, hawaiuyambuka. Ino mukati menzvimbo ino unenzi svosvoka iwe unenzi une tsvera dzinotora mbeu dzeanhu. Ah, zvitsvera zvo. Ndati unenzi svosvo. Ehe. Hautaurirwe izvozvo. Wakaregere kunwa kuti uchene dare iroro. Chandikaregera kumwa. Tititititi. Inenge inenge ronda randinaro. Ronda nderakakuretserera. Wakati ah, Kukwira gomo usendereka ndozvandinoita. kumwa sekuti tinozvidedza. Mimvu dzaiwo pabango pako dzakazotekaira sei? Ah, inini handina kuzoona kuti zvakafamba sei. Chitsvene chinotekaira. Nhai mese vapenyu muri kuno. Chitsvene chinofamba here kana kuti chinoita sei? Mushonga mutsvene unofamba. Miti yangu yadii kutiza pano? Chinhu chandiri kuziva inini. Ndakapiwa katumwa naamai ndichienda kuHarare, wakanditi kwai mushonga urati. Saka panga ndikakadira handina kuzovaona kuti kano. Iwo amai ako yaiyo n'anga? Amai Eh. vasiri n'anga. Vakanga vakutora kupi? Hameno. Ini ndaingotiwo pamwe vanouzivawo. Zvinopedzesa vana. Mangwana Mario. Ndati ndisiye ndakusunungura nandi. Ndati ndisiye ndaita sei? Mandisunungura. Zvino zvinoita dare. Ukaona ndakutonda nyararai vapenyu. Nyararai vapenyu, nyararai vapenyu. Kana tamumatare handinoda kubhobwedzera. Ndateterera vana vepasi. Ndakasvika kumbira makombwe enzvimbo ino. Iyo nzvimbo ino ine dzimwe nzvimbo dzisina kuita zvakanaka. Dzine mapfupa ari pachena anoda kutekedzwa kuti avigwe. Handizive kuti munoaziva here? Hamuazive? Muchaafemedza mugoaziva. Toda kuti muzoafemedza muazive. Kana muchinge maaziva mozoenda kune vakuru venyika moona kuti mapfupa iyayo maaviga. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Ndakasiya ndisina kureteka ndepuwa mhaka nemakombwe. Muno hamuchaziva adzimu. Ndakakutaurirai kuti nzvimbo ino yeiyera yamukagara chii chamukaita. Ndoda kuti muzotekaidza muone kuti pamungayerese kupota muchibika hwahwa hwaadzimu ndepapi. Vanoda moita, vasoda moregera. Mogona kuti mbesanwa dzenyu dzamunenge madyara hamukohwe chere. Muri kuzvinzwa? Pamusoro isekuru. Ekani. Nzvimbo Yatinobikira mudzimu tikaita apo ndo patinobikira sekuru wedu mudombo. Atinoti usonzi. Ndati ndo zvatinoda kuti muite. Kune vamwe vanegomera vasingapinde mukuita chiga ichocho. Tauriranai zvinoita adzimu ukanga wapa vanokupawo ukaomera vanoomawo. Muri kuzvinzwa? Nzvimbo yamuri kutekaidzira iri uku hakusi kuri kure pedyo pedyo. Ko ivo vana venyu vanotambirei vachirova nyoka pane pakamborohwa shato? Ipapo hamuzvizive kuti shato ndaananda ambuya ishato kana manga musingazvizive mazvinzwa tsiurai ana adiki. Mazwi ese andataura madzinga ese ateererei muchengeteke munodiwa nadzimu imi ndimi mune mupfurukutu. Ndasvika zana remunhu we kana pane anoda kundibvunza handibvunze. Nzvimbo iri kudonha pwere iyoyo inosiya yapingwa anenge oda kuita mazhiriri neno zvaakutsvaka hamupingirwe muchiona hazvina mukwa kunze kwekubata vakaipa. Vamwe vachasanduka nzira uchaona vamwe vasisatsike nzira iyoyo oziva kuti havazi vatsvene. Wazvinzwa ndezvamuchasiya maitirwa. Ndivanyina vemufi regai kudiidza tsoka. Tambanudzai tsoka. Garai makadai kutsoka. Mukaranga uyu anoshandiswa. Kushandiswa munokuziva? Mukaranga uyu anoshandiswa. Kushandiswa kunoitika kuti kukadoka anoitwa sekungehesera. Kushandiswa kungehesera. Naivo vakarenzvera matondo idzi. Uri kuzvinzwa muchindarume? Mungachakaidze kuti wakadya chitsenene yake haana kudya asi kushandiswa ndio kwaanoitwa. Gara pasi iwe. Gara pasi. Mukuru anonzi garai pasi. Hauchigara pasi kunge shamwari yako umwe cheu muzukuru. Bata mukanwa mako kauite chiremerera. Zvakanaka. Ndangouya ndine ukasha, ndangouya ndichitaura. Vapenyu timutsirewo mambo. Ndangouya ndine ukasha ndichingotaura. Hanzi mutsai mambo. Mwakaisa nondo vanezvinzwa. Makajaira. Maoko kuna mambo. Kana iye muchindarume uyu kadzitape kadziture uyu mumutseiwo. Hanzi omberai vakuru vakamira apa maoko yavo. Ini ndiri muyera mwoyo, ndiri munhu wewekwaMangwende. Itai mamuko mwoyo. Mutsai asekuru. Mamuko asekuru. Yekani. Kana makasara muchiona zvinodonha zvichifa zvichidii, regai kuzvitsvaga, nongai muchipisa, muchasiya mateerwa. Hanzi kana pane ada kubvunza ngaabvunze. Kana pane anoda kundibvunza zvaanoda kubvunza ngaabvunze. Vavo zvinoitika mukanga matadza mukombe imhosva. Ana mai uko nana baba kana pana nemubvunzo ngaabvunze. Kutadza mukombe imhaka. Kuita mashave padare imhosva. Handizive chiga chamambo wekuno kuti anotonga akaita sei. Isi kwatinobva ivo vakare vari kuyaura ava vaneripa mhaka. Muri kuzvinzwa? Zvino ndiri munhu anongoni kani, ndinongoni zvamunondiona ndakadai, asi ngoni idzodzo ka ndinozodzitora ndakadzipakatira. Mhaka mungajaire makaita mbende dzakatsvukura. Anu! Vana adzimai vangu ava vatsanangura kuti n'angakadzi berekesi, saka ndati zvinogoneka kusununguriwa here? Hakuna here vane chakaidza vanodira makate vechihere here? Vanodira makate. Eh. Eh. Unoona ivavo vokurapira. Pamusoro mubvunzo wangu inini wakamirira mambo. Mubvunzo wangu inini uri kuti apa pakadonhera munhu apa kuti pazosvika kudai tiungane panapa, pano chikonzereso here chikaita kuti munhu afe? Munhu here akagadzira ipapo kuti kana zvinenge munhu angodzika ipopo aite zvinhu izvi? Ndiani akagadzira zvinhu izvi? Naiwe muchinda, kana munhu achida kuvhima musango asi anoteya mamburi? Anoteya. Kana achinge ateya asvosvera mhembwe, asi inobatwa? Inobatwa. Zvandataura kuti mwana uyu wakanga ari murwere asi akateyewa, ko kana ndichiti wakaitwa jangano ndini ndichireverwa? Ko jangano rinoreve? Hamuzive zvinoreva jangano? Ndichiuya handina kureteka here kuna zibambo womwana ndikataura mhaka dziri mudare rake? Yandikuti Savira ndo Ndirase. Zvanga zvichida vanhu kuti ipo papa pari kuita maminimini now and then, saka ka kuuya kwamaita iko buku ndo zvanga vachida vanhu ivowa kuti wanzwe kuti ndiani ari kukonzeresa zvinhu izvozvo. Hungu, tikuziva kuti anga ari murwere, wazhinji wari pano vawane zvirwere izvozvo, asi chikashamisa iye because anga atova zviri nani. Ingandera ndareteka kuna zibambo wake ndakati ko izvi, ko izvi makazviitireiko? Panzira, panzira panosangana vakarevenzvera matombo, zvinei akazotonhemererwa napo panzvimbo ipapo. Wadzokawo. Ya, ndavanzwa. Wadzoka. Zvanzi panzvimbo iyi ndopavanosanganirana vakare vanoita zvokubuda zvokubuda usiku vesa ivava nevanoita vakadzi vanhu usiku apa kuinge zvikuita mutsanangurwa wai idzi dziri ku Kwete, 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 izwi rati kwete. Pamusoro yasi. Zvinopera. Ndinoona. pari kuita kunge tiri kudzokerera kumashure tisi kudzoka kumashure ba eh, muchisheedzwa kuti uyai mutigadzirire zvinangwa zvedu zvanga zviri zvokuti kuuya kwamaita imimi ndinongedze ndimi muchati imimi ka Eh, eh, uyu mukutaura ndiye akauraya. kwenyu mukati ini handigoni kunongedza munhu kuti iwe unoti zvakati Ko zvavaona- iwe unoti zvakati handiti ka asi zvinhu zvandichaita ndo zvichaita sei ndo zvichanongedza handiti ka saka ipo pamanje taamukida mukuziva manje kuti asekuru zvavatishandira kureva kuti zviri kuita vanhu ava ndo vanhu vacho here vakasakisa zvikaitika apo inga sekuteedzwa kwaitwa ndo pavanosanganirana ivo vanhu vacho ivava pakataurwa kunzi jangano jangano rinorevei baba kusangana patinosangana jangano rinorevei jangano jangano patinoenda patinosangana kati aiwa hazvireso zvinoreva jangano jangano rinoreva kuti iwe wakambodyawo usi saka iwe tipowo wako timbodya mapabata inini ndakambodya wenyu imi chitipaiwoka wenyu tidye ndozvinoreva jangano. Hazvina kunzi hazvipedzwe, ndo zvataurwa ndisi tiri kugadzira panapa. Anenge achada kunoita utachi inga takabvira tichitaura chero tichisvika. Imi mune mumwe mupedzerero wamuri kuda unosiyana nezvatitaura. Takatarisira kuti handiti mudhara uya ari kupupura ega kuti ndozvidhoma zvangu. Eh. Handiti tinoda zvibatwe zviuya. Inga ndo zvataurwa nasekuru kuti ini handiite izvo, ini changu ndinopa mushonga. Aiwa, tisi katoda kutaura mashandiro emhuri. Pandanga ndichitaura nemuchinda uyu, pandanga ndichitaura nemuchinda uyu kuti iwe femedza zvinhu zvako uzozviburitsa pachena, manga musingazvinzwi. Pandanga ndichitaura kuti nemuchinda uyu kuti buritsa zvinhu zvako kunhumba kwakatumwa pwere dzakaendako, zvinhu zvakasudurutswa. Kana kune vane mbambo dzokucheedza movatsvaga vokucheedzerai. Munoda kuti mudzimu utaure sei? Hama dzinodikanwa, e, ndipo patakugumira zuva ranhasi. E, ndofunga muri kunzwa vanhu vane mibvunzo, e, varoda kunzwisisa kuti zvakamira sei zvaitwa na e, gogo ndizvo here kana kuti kwete. Kana achiti gogo tiri kutaura kahomwe yamanhambara, otherwise iwo amanhambara ndisekuru. Vanhu vada kunzwisa kuti zvaivaita izvi ndizvo here kana kuti kwete. Naizvozvo muchikamu chinotevera e, ndichakuunzirai mainterviews ataita nevanhu vakasiyana-siyana e, mukupera kwechirongwa kuti vagutsikana here nezvaiitwa kana kuti kwete. Naizvozvo ngatisanganei pachikamu chinotevera tichikupai ka mafungiro evanhu, tigonzwawo zvakare kuti mambo vanoti kudini, e, tigotaurawo zvakare navo gogo, e, homwe yacho kayava manhambara kuti inoti chii nemaperero aita dare, kuti vanoti kudii vese. Naizvozvo ndicho chirongwa uh, chatasarwa nekukupaika chekuasesa kuti zvafamba sei, zvafamba here uh, kana kuti hazvina, nekuti eruzhinji ndingade kutaura ndichiti rwanga rwakatarisira kubatwa kwevanhu vakati wandei. Pane vavanga vakateya kuti ava havapone, asi havana kuwanikwa vachibatwa. Uyezve zvakare vanhu vane mibvunzo yekuti ko sei pangobatwa vakuru, zviri kureva kuti hapana here vadiki vari kuita zvehuroyi, nekuti ivo mumamana mavo vari kuratidza kuti vanotozivana kuti uyu haabvarure magumbeze, uyu haabvarure magumbeze. Naizvozvoka momira chirongwa chatichakupai munzwe kuti vanhu vari kufunga kuti kudini, uyezve kuti ivo vamanhambara vanenge vachiti kudini. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.